Titaenderera mberi. Pamusoro nyaya iripo ndeyekuti ndina mvuna vakandicherera makomba munda mangu, saka ndikuedza kuda kuti nditaure navo. Makachera mapango side kwemunda, saka ndakazoona vachidzura mapango aya, vachidzura, vachirasa, vachirasa. Ndidzi kuti nditaure navo, zvichibva kuipa kuti svika zvazviwo zvakuitwa zvohondo. Saka ndakatedza kuzobatwa sabhuku viya, sabhuku Sangari, kanzera vakasvika panzvimbo apo, asi havana kuda kubvuma nanhasi kuti nditore tachakamira nogumba rechiriko nyaya ndaenda. Tadzokera muri babangoni, tanga tichikumbira kuti munongonditaurira kuti zviri kutaurwa naadenga ichokwadi here, hungu kana kuti kwete? Pamusoro idari, pamusoro isipo. Chavari kutaura adenga. Ndine urombo, tambotaura tichiti isusu plea kana kwete. Hatigone kuenderera mberi ndisina kunyora kuti plea ihongu here kana kuti kwete. Chiri kutaurwa nadenga ihongu, tiri kunetsana. Hongu kuti makachera makomba here kana kuti kwete? Ndakachera makomba. Endererai. Titaurire kuti sei vakazomuchera munda maadenga? Ini handina kunochera munda maadenga. Nharo dzatiri kuitirana inadenga ava idhunduru rinopa muganhu munda wake newangu. Dhunduru iroro ndo ratipa dambudziko ini naadenga. Inini kuchera kwaataura, ndakachera matoilets ari epachechi pangu mudhunduru naika, asi takaenda kwakatangira dhunduru kumashure uku, iyeyu denga iyeyuyu ka zvaatotaura kuti ambhunu vakachera madhunduru makomba munda mangu, musha wake waakamisa une zvidhinha zvinoita 10,000 akazvikanya munda mangu. Vakamboda kutienzanisa kumashure uku kumasabhuku, vakabvunza kuti kwambunu mugodhi wese wamakachera mumunda, ndakati ndidenga akakanya zvidhina zvaakavaka musha wake 10,000 zviri apo. Tadaro mudhunduru imomo futi kwarakatangira uku richiuya uku kwaazotanga kuti ndachera makomba, dhunduru iroro akaenda achibva mudhunduru. Takaera dhunduru rinobva pakagara ana baba nepakasvika ana mai. Akaenda achichovha waya, achienda achichovha waya, 8 meters dzichipera, kwakasara ndofunga kana mita ikwane kusvika munda mangu. Ini ndokuzviona kuti zvatiri kutaura nadenga uyu zvinotinetsa. Dhunduru radenga uyu rakadyiwa nerodhi payakauya ichipinda munda kudai. Dhunduru rekutanga uko kumabvazuva uko. Nhau iripo ndeyekuti zvinhu zviri kutaurwa hatisi. Ndaida kuti ndofunga pai muchibvunzwa plea, ndakati hungu kwete. Mataura muchiti hungu. Hungu yamuri kutaura apa inombori yei yamaplea muchiti hungu? Hongu yananga ndiri kupindura kuti ndati hongu ndeyekuti ndakachera padhunduru apa ndichivaka matoilets echechi. Uyu ndopaakazotanga. Nhau iripo ndeyekuti muri kunetsana mugano, ndonyaya iripo. Vanhu ava vari kunetsana mugano. Zvino imi mabhunu muri pasi pasabhuku? Tiri pasi pasabhuku Kaviya. Imimi adenga muri pasi pasabhuku? Sangari. Zvino nhau yenyu yaifanira kuita kuti masabhuku anga ari pano. Zvino masabhuku acho ara Pamusoro iyi ndofunga masabhuku atakamboita masabhuku akamboisangane naanakaviya munenge akatibatsirawo nyaya ndikanzera vari muzvira. Vakanga varipo kuswani kanzera maamuripo kuswani pakauya masabhuku, mungatipo umbowo here panhau iyi? Ewa. Ndandiripo zuva rakauya masabhuku nemakomitis ese aripo, but nhasi handina kuuya nemeetings because ndine dzana ndainga. Ah, alright. Saka ini ndaichifunga kuti ka Dai nyaya iyi yanga yataita masabhuku atiudza zvavakaona, asi panyaya iyoyi inyaya yakutoita kuti dare ritouya panzvimbo. Ndozvandakutoona, nokuti dai nhasi masabhuku atitaurira matauriro avanenge vaitawo, asi isusu tine muonero wedu watinoona kuti tega. Saka isu zvatinenge taakuita ndezvekutoti tinenge taakutoronga kuti tiuye panzvimbo musi unenge wakakodzera kuti tiuye, especially maFridays. Atiti maFriday ameno munenge maakutobatwa kuti tione kuti panzvimbo ipapo tingauye rini. Tingatadze kuuya, but makurukota anouya aone ega zviri paground. Nhau yenyu inoda paground yacho. Tatenda Simbo. Nhau yenyu inoda paground, ende paground pane vada sabhuku, sabhuku. Hongu, pamusoro isimbo kutaura, mataura zvakanaka kuti nhau yedu inoda paground, asi takada kutanga tatsanangura nhoroondo yeminda. Nanhasi uno baba wangu ini akafa 1957, veuyo vakafuma mari tichirima, baba wangu achirima 1957, 1940 pakatanga masabhuku kwakabira, tichirima panharaunda. Baba wake haana kunetsana. Baba wangu akauya, baba mudiki wangu ambuni, vakarima munda imomo, vakazobva 2004. Hatina kuita dambudziko redhunduri. Ndazouya ini ndabva kuHarare, ndo patatanga ndakunzwa uyo akuti dhunduru nderake. Saka inini machinzwa, hatiti mashoko amuri kutaura anoda kuti muataure vanhu vari paground. Ndosaka ndakupai nguva yekuti isu timire zuva ramuchapuhwa. Inini pana ndataurira Simboti ndipe kuti masabhuku acho ivo mamwe vanouya ka vana vadiki, kana ukatomubvunza kuti baba wako akatasa. Sabhuku ndisabhuku, sabhuku ndisabhuku. Aiwa, ndisabhuku. Tatenda Simboti. Apfuura mazuva ekunzi handina chekuita, handina bhizimusi rinoitisa mari, kana kuti ndashaya basa kubva pandakapedza chikoro, kana paya pandakabuda basa. Unogona kutanga nhasi chaiye nemari shoma shoma inokwana foni chaiyo. PaMunashe Bales Wholesale, yemabhero emhando dzese tinadzo. Mabhero anotengeseka akanaka, akaita kudirana, kuita matutu nematutu, achitangira pa130, 150 ne180 zvichikwira. Mabhero enyu atinawo anobuda nekuMozambique, kuBeira nekuMaputo, kuZambia, Tanzania neMalawi nekumwe kwose. Munosarudza bhero ramunoda rine hembe dzevarume, dzevakadzi, dzevana uye nemabedding stuff, zvese kane munozviwana. Mabhero tinounza kwese kwamuri nationwide muZimbabwe. You pay on delivery bhero rasvika. Vanoda kuti bata paMunashe Bales, rovai runhare panhamba dzinoti 263 719 450 009 kana kuti 263 788 954 165 muHarare.